Hello guys, how are you? Murisei. I hope kwese kwamuri zviri kufadza, zviri kutsobira. Of course, we are moving towards Christmas, the festive holiday, and I know that everybody is busy preparing, to make sure that the family dzanakidzwa and just to make sure kuti gore rapera zvakanaka. But anyway, yes, tichirarama kudaro pane nyaya dzinenge dzichiitika kwakasiyana-siyana, including pasocial media. Yes, panowanika ipo pachibudikira nyaya dzakasiyana-siyana. So today I will be addressing or responding kune imwe nyaya yakapublishwa nevamwe vanyori vepa-social media, I can say kuti pa-Facebook. Yes, nyaya yakatangwa naanonzi King Solomon, if I'm not mistaken, vayazotsigirwa nana Prince Town nevamwe vanhu vakasiyana-siyana vanoparticipata paFacebook vachitaura nezve zvinenge zvichiitikana nezvema-celebrities edu and the art industry yemuZimbabwe. So anyway, this is the post which is right here. As you can see, apanzi Winky D, the big man, and Ja Praiser. Saka munyora anonzi King Solomon Zim anyora achiti chasvitsa varume ava level ravasvika in Zim inyaya yeconsistency. Varume ava vakamboita 5 if not 10 years dzekuvhura mahits after hits, ndo pakagadzirwa foundation. Advice yangu kuma young artist ndeyekuti chimboshandai musamhanye kuda kumedza mabhonzo muchiri ne 1 year. Give yourself time to grow and develop a brand, not rema likes but revanhu pa ground. Kunyora hakunetse. Chatochaya ndatotanga kutopindura sotu. Kunyora hakunetse but kuita kune nyaya. So anyway, I have seen a lot of people praising these big artists. Vakazodai zvikazodai. Yes, izvi vanozviita at the same time vachibhasha also ma-upcoming artists. Vachiti ma-upcoming artists ari kuganza asina kwaamboenda asina zvavati vaita. But the truth chaicho chinozikanwa nevanhu vanenge vari muground. Imimi vanyori nema-bloggers kama makafana navanhu vari kumateresi, you don't know zvinhu zvinenge zvichiitika paground. You don't know the reasons. You don't even ask those young artists why they do the things that they do. Anyway, as for me, I'm one of those people who are also unknown artists. I'm an unknown artist. I cannot say that I'm an upcoming artist. Makora angu kuti upcoming akatodarika. Dato advance and I'm unknown zone. Mekuti makangosangana zvese ma-upcoming vasisiri ma-upcoming vaifana kunge vasisiri ma-upcoming vaifana kunge vakatoita mbiri but they never. Saka inini ndiri under the bracket rema-unknown artist. So let me tell you this, guys. This is what happens. Vaimbi vamunenge muchipraisa muchipambiri muchiti vakadzikama vazodai vane hunhu mazuva avakatanga kuimba. Do you know who was supporting those artists? It is the current upcoming artists. Tese takaenda neuwandu hwedu senyika, se-generation, and we begged those artists, we supported them in whatever they were doing. Tisina makare ekuti ndichazoti zvangu izvi zvako izvi kana zvazodai. Then there was a time yekuti my young artist takatoona kuti vanhu vaya vatakatungamidza chiti vativhurire nzira. Wambo uri mudiki zvaizveupuwa chibage chako chipa munhu mukuru woti ndivhurire mutsara. Munhu mukuru yawabva atanga ovhura mutsara uya wotoona ko zvaakutodya chibage chiya ko chibage changu zvachaakutopera. Saka panenge paitika zvinhu zvakadaro, what do you expect kuti muridzi wechibage ari mwana mudiki aite? Of course anoscreama chibage changu, vari kudya chibage changu. Saka kana uchinge wascreama kudaro wobva wanzi uri kuganza. Aiwa kavarume, ngatinyatsoonesa nyaya, ngatisamhanyire end conclusions. So what I wanted to say is, my big artist amuri kupraisa madezi akapinda, support yaiveko mazuva ano iriko mazuva ano zvasiyana. In those days everyone rallied behind them to support them, but now is a different story. It is a total different story. Looking at zvanyorwa nemunyora apapa,
nyaya yekuganza iyi ukada kutobvunza mabig artists andokudza kuti vakatomboganzirwa. Nyaya yekuganza hanzi there is nothing new under the sun. Bible rinotaura there is nothing new under the sun. Ukatotora Japraise ukatogara naye apo zvakanaka na ukamubvunza naye Japraise hauna kumboganzirwa here, andokudza kuti zvishoma izvo. Kungoti havachada kutaura mazita nekuti yes vasvika kwavaida kusvika. Saka there is no need yekuti unopaza mabridges. Akutongosiyirawo vanoteera kuti vaite se vayambuke. Saka nyaya yekuganza chaya iriko, kuganzirwa nevanhu. Anditi pochienda panyaya yekuganza as a young artist. My young artist mazuva ano ndikunyatsoona hangu kuti vanhu vakawanda they want to take advantage of them. Munhu anenge achistruggle ari paground, unzwa, ari kubottom of the barrel, zvinhu zvakaoma. Iwaya mabloggers they don't give shit. Unzwa, they don't even help. Vanenge vachingomhaidzana nekuposta zvinhu zvemabig artist, nekuposta zvinhu zvemabig artist. Mfana wewe auzotatereka woitawo zvaaita kazita kakuonekera mushana. Munhu ndopa akubata foni ngirengere urikuita sei mfana? Hako chimbobatika kotambo. Saka munofunga kuti munhu akazongaira seke zvekutadza kuziva kuti makanga muchimupa cold shoulder. Makanga muchimukandira ma-ice block. We know and we keep records. Vanhu vakambondishora vakati hey wapostirei DJ Mbale uchiti uchifara kuti abva kuStar FM adzingwa basa. Ngoti message yacho yakazorasika padai ndakakuratidza you were going to be shocked by what DJ Mbale wrote to me. After ndamurequesta kuti ndaidawo kuti music yangu igoita seigoridzwawo paredio. Iye ndiye angataura kuti vanhu ndibatei akatoisa nenhamba. But ndakapindwa ndakatadza kuziva kuti munhu ari pamutoriro ari what is going on? Ari pamasteroids ari pachi I don't know. But anyway zvakapfuura zvakaita sei zvakapfuura. But I just wanted to tell you kuti hapana chinhu chinombonzi vanhu vane consistency. Rudo rwataingove narwo pakatanga varume ava tikavasapota tikavatsigira tisina mafeelings tisina maside kusina zvemaclanish. Vakasvika pavaita se pavasvika. Kana vanhu muchinge mashaya zvekunyora please regedzai. Or else tangai mambonzwa vanhu vacho vamukuti vari kuganzai kuti vataurawo side draft. But what I know ndezvekuti every upcoming artist atori pama1 whether 20 years to come, whether after 50 years from now, whether after 100 years from now, history will keep repeating itself. It is so difficult kana uri at the bottom of the barrel kuti voice rako rinzwike, but by the time you start to make it vanhu vanotanga kuvenga kuti akudada. But muchabude pachena muchitaura kuti maimbodada maidadira munhu kawa maimudadira. And the other thing chandautaura pekupesana chekuti mbiri yemazuva ano is very very short lived. Pasina kana time unenge wareplace. Who is replacing people? It is those big guns at the top. It is my bloggers. Vakanonganzana kuti munhu wapisa zvaakuda kuita paya vanotanga kurequesta zvimwe zvinhu zvavanenge vachida kwauri. If you don't give it to them, then they quickly replace you by hyping another new kid on the block. Zvekungofizura chete. Saka munhu kana mazuva anenge zvatombopenya haatadze kuganza anoganza. Because anoziva kuti mbiri yangu is short lived. Mai manje ndinenge ndabva pano pachigaro 5 years term dzinenge dzapera. So iyo menzaniso yamuda kupai vanhu ava vandoshamisika kuti tiri kupirweko menzaniso. Because they know they've been there before. And they did exactly what my upcoming amukutaura are doing right now. They did that. And everybody go through that phase. Saka muchimbomira yekushora ma-upcoming even mabig artists akatoenda through that phase. Vakatombotanga vadadirwa ndopo vasitanga kukudadira vanhu ndobva vazoita successful. Yezvo zvavachaite zvese izvozvo vangoenjoya chete vachiita vachienda kumberi. Saka ndangodawo ndingopawo 2 cents dzangu panyaya iyi kuti aiwa guys musamhanyire kublame ma-upcoming artists muchiti vari kuganza. Hamumo muindustry, you don't know what these young artists are going through. Kunze kunodadirwa munhu, kunze kunosapotedziwa, kunze kunovhariranwa madoors, kune inonzi gatekeeping. Gatekeeping haitwi na-upcoming artist, inoitwa nama-artist mahombe wani. There's a lot of politics in the music industry that you don't understand. And you are not even ready to talk. As a nation, we are actually not ready to talk about it. Because vanhu vacho vanenge vachinfluenza ivava vanenge vachitoyamwa from the
from the hierarchy vanenge vaitobenefita something. Saka tikada kutaura nyaya idzi dzinonosvika unobata-bata kune iva vacho vamuri kuti vari humble vari consistent va tinosvika kuti dzvi. Saka nei nyaya idzi musadzitange kana musingade kudzipedza. And I always stand with my upcoming artists, and I always embrace my established artists. And what I know is my established artists, they have knowledge of what happens, what truly happens behind the curtains of the music industry. They've been there before. So hamusi kukurudzira anyone kuti aite zvinhu zvisina maturo, but whatever vanhu zvavari kuita, regai vaite zvinhu zvavari kuita. Tikazanyatsa kupfekedza bhutsu dzaupcoming iwo kuti ndio maari kufamba ari, unodzipfeka 1 meter chete, haukwanisa kutomupedza 3 meters uchifamba, unenge watodzikurura because zvinorwadza.